Hi guys, I'm Nixina and this is Pascal. I'm Opa and this is Tavani. And we're recording a new song for Behold Music Zimbabwe. It's mainly focusing on the judgment that is currently going on now. It's just something that is motivating us to check the way we're living our lives so that if we're doing something wrong, then we can do the right. Shakandinetsa mumoyo tiri kurarama sei kushingirira mushwi kuramba nyasha dzake Shakandinetsa mumoyo tiri kurarama sei kuna dare kudenga kuna rutongo kumsoroko Shakandidzimba mumoyo tiri kurarama sei Ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa muzambara upenyu ndinohere ime Jesu muri nyenye yabaiwa ndizive ndinohere